Ko baba tikuona makarova outfit mutori mukaki uniform. Yeah. Ndangofunga kuti ndidzokere kuchikoro ndiri muno muUK kutotanga grade ndingangoti ndazongonziwo since ndichigonawo kunyora nekuverenga ndongotangira grade 7 kana vanoiti year 7. Okay. Ndichingotarisawo kubva kwandakaitawo Zimbabwe. I think ndongoblema zvikoro zvandakadzidza hazvinonyatsondidzidzisa chaizvo chaizvo. Ndazoya kunoko ndakadiscover kuti chirungu chikutaurwa kuno nechatakadzidza kuZimbabwe chakaka kuti siyanei, ende ndozvinhu zvikundirwadza, ndozvinhu zvikundiita kuti ndiite shungu dzekuti I will go back to school and start my life again. Ndingada kuti takadzidzawo kunana Epworth ikoko kwataingodzidza nawo Sephogus, Thorex chichichi, but ndazoya kunoko zvimwe zvinhu zvekutaurwa kunoko handisi kana kutombonzwa kana one word, especially the English part of it handachandiri kunzwa. Saka ndongoramba ndingokurudzirawo vabereki kuZimbabwe ngatiendesei vana zvikoro zvinodzidzisa proper English. Tikatarisa muredeemed group of schools mune zvikoro zvakaita sana Ocean Wave, mune zvikoro zvakaita sana Eastwise, mune zvikoro zvakaita sana Sedgway kuGlenview, zvekuti mwana akaenda ipapo anodzidza proper English ende vari kuenrolla izvezvi. Ende ndoshaya kuti vane boarding asi vanhu havadi kuendesa vana ikoko. Isusu mukudzidza kwatakaita izvezvi taakutangidza futi. Ndifanira kunge ndichishanda kuno kuUK but ndaakutanga chikoro futi kutanga kuti handauzonzi hangu 0 but kungonzi grade 7 year 7 kungofanana nekunzi grade 1. Saka tikuti ngatiendesei vana zvikoro. Ocean Wave yoyi yandikutaura, it's one of the best schools iripo paRed Ridge apo. Mukangoendesa vana ipapo pane boarding facility, Christian community vanodzidziswa kunoku handigone kuswim. Mukatondoona dai sama yakuya handiswime asi ipapo panodzidziswa swimming, pane masports ese. Saka zvinongondirwadza asi ndangoona kuti hapana kwaunoenda usina kudzidza ende ndakutongodzokera kuchikoro kwacho. Regai ndidzokere kuchikoro ndidzidze. Pass rate yeparedeemed 100%. Kubva 2016 vana vachingopasa 100%. Mozoda chikoro chakaita sei? Handizive. Ngatiendesei vana zvikoro zvingori proper. Handisi kushora chikoro chandakadzidza kuZimbabwe but ndikutaura kuti hazvinazoti svitsa pataifanira kunge therefore zvinhu zvatainzi photo it's 4 zvichingodzidza zvidaro. Saka ndikuti handisei vana zvikoro zvemashuwa zviro ndikutaura zviri muredeemed group of schools izvo.